ndauya futi kachiriponda kuziya ndaripwanya kuziya wemarana nekuti iyi meseji masenda muchazviona takaenda nekuti mangoma aya azvimbobhedha muchazviona zvemangoma ichiwatimbosaurenda nekuti vaifunga isusu tichaguma musango ndiri kuvhima vachitumira mweya irima nekuti aiwa ini pandairima kunyange zvichirema vachiti aiwa handina simba futi kana ndina kumbochima muchazviona mangoma futi andimbofema muchazviona mangoma futi kandinorema kupusha umuprema nyange zvakaoma nekuti aiwa handifewo ndapera mufunga ndinopera maitongo zinyepera nekuti aiwa timbodzora volumu iwe wenzera nekuti ngoma dzotapiro vachigariro uchazviona vamwe vachauya vachikutira vaombera vafarira ngoma varidaira uchazviona kuti ndizvo futi zvavajaira nekuti chauya chakasika umambo chichitonzawo tambo nekuti aiwa mufambo mocha yakogara kwadira mukambo.